Aiwa, ndichida kutendai muri yeZimbabwe nekuda kwesapoti yese yamunotipa pano paSaint TV, basa richienda mberi. Sekuziva kwenyu kuti ndiri kuno kuTrokiadzwa kuHurungwe kuMashonaland West Province, kwandakauya kuzoona shamwari yangu Iben Kapinga Otoa naKnowledge Kapinga Otoa pamwe nemhuri yese kwaKapinga Otoa. Aiwa, iyi imhuri yandinofara zvikuru, ihama dzandinoda zvikuru, ndosaka ndakauya kuno. So naIben tiri kuswera edu tichikurukura achindizivisawo pfungwa dzake kuti ndezvipi zvaari kuda kuita kuti ange ari anokwanisa kuriritira mwana wake pamwe namai, pamwe nekuzoriritira. Sekuziva kwenyu kuti Iben mubereki wemwana mumwe chete anonzi Tatenda Kapinga Otoa ane makore 14. Tatenda kutaura kuno haasi kuenda kuchikoro nekuda kwekukundikana kwaIben kumuendesa, asi ane project yaakafungawo kunge ari anoita yatiri kuda kuti tinge tinokurukura kune vanodawo kumusapota vomusapota kuti basa iri riende mberi. Aiwa, mirai muzvinzwire zvizhinji. Hello good people, welcome back to yet another video. Aiwa, apa ndiri kuno kuTrokiadzwa kuHurungwe Mash West Mash West Mash Best adidi province. So Iben wandakauya kuzoona kuno kuti pamba paIben ari kutondiudza kuti ane zvimwe zvaanoita panapa. Iben chii chimwe chaunoita pa? Inini ainorava ndakatozofunga kuti ndimbochengeta hangu nyuchi atakazindakaoneka pandemoro kana vijana ndakambotengeso. Saka nyuchi idzi ndakazitsango zvamai manje baba pandabva but still apa iye kuti mukoko iyi manje miti mazuva miti yapera yanga iri yemiti. Saka apa kuti tibvise makwati emuti futi atitendewe neema. Saka apa kwakuda yemafuranga kuti kuri kuti ndakaona kana mafuranga kana mukoko iyoye aiwa ndikona kutodi kutochengeta nyuchi zvototi kana iri boundary ndachanza kuisa fojo ndikona kuti ngori vaka futi toisa sichi nyuchi mo. Alright. Imo project futi ndinoona se kunge munhu achitorarama. Iwe saka nyuchi dzinouya sei kuti magadzire? Inini ndangogadzira mukoko ndangoturika ndatora namo ndobva ndanopisira basi pamukoko vanenge ndakasiya kaweni kuti nyuchi dzipinde napo ndibva ndangokwanisa kungeta chete ndibva ndatanga kutopinda. Saka sofa paso andipare 3 ine nyuchi irapa. Ndo madanirwo anoitwa nyuchi kupisira namo ipapo. Inamo ipapa. Vamwe vanti wenda unotenga vanti waskiye wanzi wakazora nyuchi dzona zefuti dzinopinda futi. Saka apa manje zoti apa so pane 3 ine nyuchi iyo yandireka. Saka fana ndakatora mukoko manje sindandireka yemafuranga ndikangoisa ipopa dzikuberekwa umu dzozakubuda zichita se zichinopinda zvoredi papa nyama ndakanzi ndavazasa pesa ndeta munda wemukoko ipopa izo dzizoita se dzichingopinda ndedze breeding vosi dzikaberekwa umu dzinobuda dzoendawo saka padzende dzaberekwa hadzigare ipapo. Hadzigare ipapo. Saka chitovati dai yakatiwanda ipopa andeni izo soda yatoturika izo simwe apa dzinge dzakangobuda chita se dzichopinda. Sama maprojects amokwanisa kuita imwe project imwe ndakuita. Saka chaunoda chii? Mapuranga. Mapuranga. Alright. Ukawana mapuranga ekugadzira zvimakeji zvacho mukoko yacho kasi mutauni kune vamwe vantoigadzira sikazita kuti vanenge vachiita mari. Mupi medu imomo mukaroi? Kana mukaroi kana Kwarare kokui ndakadembeona. Saka hande mumbonotiratidza kuti zvakamira sei. Guys, hande timbonoona mikoko yenyuchi hameno ndikasarumwa na hatirumwe here. Aiwa apa hadzirume. Ngoza apa kapa apa dzinge dziri mukoko mandini padziri mabaibai ndinenge dadi takudzimora. Alright. Indobva kuti ndachanza kupisira foja. Pawaimboita zvefoji. Saka rakazotsva nemoto
paipfisira vanhu vanga vatikumbira kuti toda shandisa bhaundi ndio vakapfisoje bhaundi rori saka havana kuzobhadhara havana kuzobhadhara kana kugadzira vagadzire. Alright. Uyo Saka dzakasanama swirirai padhuze beso rauzonatsoradza vanhu apa dzakavhara nenamo yekeganini ndidzo dzakavhara iye vanhu vakatendibira ndumharare vave vanhu vai saka apa chinja chakavharisa ndeichi ona nenamwe chinja chakavhara va ava saka vanhu vavakamoora vachiba vasiya vasina kuvhara idzo vasadi dzadzoka dzavhara nenamo saka mumwe wacho navo vasasako mumwe vasera saka kana tausora manjeji imapuranga yandirike tinoona kuigadzikira nyange pane zvimuti zvizi padzimwe dzaberekwa mwedzi dzakupinda dzakubuda dziendawo dzichipindawo umu saka zvinoti pesa vanhu vazara nyuchi pesa wototanga umora muchi ndotanga timora uchi uchitengesa ndichotengesa saka imo project inenge yakadi ine simbo bhozi handitsenezuva bhozi dzongopinda dzegani inja kuti yandizombomora ndakutotengesa ndaita mari dzovana ndo imwe method yandakazofunga kuti mazvikona kumboita saka guys ndofunga muri kuzonzwa ka mukomana ari kuti ndikawana mikoko ndikakwanisa kutenga mikoko ndokwanisa kutoita zvenyuchi basa richitodiri chitofamba zvinoita zvinotofamba saka panapa une maneighbors here padhuze ya apambera ndipana nagogo wangu anegarapo pai alright saka kuno hatovori tutu yesati kuno saka tutu kuti aiwa igara ndogara wangu wavo pana alright guys ndo zviri kuitawo mukomana izvo ari kuitawo zvenyuchi ari panapa Iben Kapinga Utoa ndo maprojects acho neavainawo shunguo dzekuti rega tiitewo zvekurarama what do you think ngatiranyorei kucomment section ngatishare this video ngatifollow our page let's subscribe on our YouTube channel basa richitoenda mberi charamba chikuratidza kuti zviri kuitika kuno kuTrokiazo. Much love and God bless.